usapoti chinongerera. Aunyebe takatokura chishongoza ati fani kwakasvika pari pamharadzano aunongerere. I'm going now. Aiwa iri bosa wira ndinoda kubaya ka. Ndizozo tinoonana sawira. Ufambe zvakanaka. Aiwa totoonana. Ufamba zvakanaka. Famba zvakanaka sawira wangu. Aiwa. Ndinodai. Aiwa uamhorese. Naika. Wasemenga. Naika. Yeah. Momo samai. Naika. Tinoonana. Chitanga waenda. Ndozokutera nokuperekedza ndiri pano. Ai mwimwi taka maenda. Ndozokuperekedza. Aiwa. Amawani. Amawani sawira. Amawani. Kutana ndatamba bhora. Oh. Nje kuti waitamba bhora iwe. Oh yes. Zokuti waitotamba bhora. Zvakanyanya. Iri kare kangu manje ndaibva ndadzungura ndaita zvekosplaza zvazvaizvo. Naika. Yapo ndo paizo zapito. Ref. Kuti wadzondram. Aiwa zvishuwa sawira. Saka tinoonana. Tinoonana. Amuna Zambia wangu achitaura kumausekwa kwanzi vakazozvimba gumbo ka. Nenyei. Yekunhongerera. Zvekunhonga. Naika. Zvakadhakwa. Zvakadhakwa. Njakunhongerera zvakadhakwa. Aiwa ndapasa nayo. Breathe. Hapengerewo. Don't suffocate. Aiwa ndotoiwanzira. A downhole. Yakabaya ka. From bottom. Zvinotora waizi. Ulaba. Ndakapi. Uripo sawira. Uri pano. Ndakandingodzoka mbichana. Oh. Aiwa. Kuti waenda ere? Apa pane kamvuri kana nango pakamvuri kana apa ka. Naika. Sawira. Ndidika. Aiwa, sawira iyi nyaya inetse. Ndidika. Ini ndangu zvokunhongerera ndozvifarire. Ndokutenda izvo. Ndazviona newawo uzvifarire. Naika. Aiwa bosa wira. Unoziva sawira? Sawira. Upenyu wacho ka. Naika. Aiwa kawani sawira. Aiwa toonana. Toonana sawira. Umuntu akufundi ndaenda. Uno akunonga. Tine utaenda ilekereo. Sawira uchiripo. Ndiripo. Aiwa ndisikunhonga. Uripo. Ndikutoenda. Aiwa. Ndada kumbaita kuma exercise ndopanoitira ma exercise pano. Naika. Kana neniwo. Ndopanoitirawo. Ipapa. Ndakatoza pepo chitero. Ndinita sewe. Ini image na over eventually. Ujidaso. Sawira. Aiwa sawira ini ndakuenda manje. Naika. Iyo chifamba zvakanaka iyo. Tozoonana. Tinoonana sawira. Ndokutenda iyi. Aiwa kumamberi. Tinoonana. Zikuru. Aiwa tinokutenda. Aiwa mari ndotoida. Aindo. Imari ngaiona. Yaiona. Ndizokunongorera. Avada kuenda kumashure. Back to center. Aindotodzoka manje kumashure. Ngenyebe. Ndizvakizvo. Oyu. Nikura mi. Kazu aí. Wakadzakwa. Wakadzakwa. Vaneta. Aiwa. Aiwa, wakadzakwa. Iri kuti waenda kai? Iri ndinotora pasi kai. Aiwa sawira. Makazi kune urwere wazinzvere. Ndatozvinzwa kuti kwako ndokwanzi kune urwere. Naika. Saka iwe chienda. Aiwa pakanaka. Wakudaro. Tozo okay. Wakudaro. Hama yako. No. Tatokuonai. Aiwa tinoonana sawira. Ya zvaramba. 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 Ini ndakarerwa zvakanaka. Toratira sei?
but still ashineze tinogona kungoningirana tese handiti kunongera akuite nongera akuite iwe ndo wako ngatibatire moje alright ngatibate pamwe chete ngatibatire moje aiwa kana zvinoda iwe uchibate ngokwe ndichibata wakunongera waona ndongo utanga ubata saka tisene na hanya dzakadhakwedzi sakatakwa imamai matori ndanhonga mari matora mari atotonhongawo isu asi ndenyu aiwa tenda kutonhonga we atotonhonga manye ndatonhonga saka tamirira mahara here panapa amai dzachiti amai saka tamirira mahara here pano tatakatomira kunhonga imamai yuwi handiunoona maitiro ako nechikuudza kafupi handende kuchiti undinhongere tiendeona zvatatu iwe dhongo achititi zvinhu hazvifanoita zvekunhongera tikadeda nhonga imamai manhonga mari isi yenyu manhongere wakadhakwa iwe handakwandie tereketa 10 apa ida ngobatota bharura mari yacho murombo aro echine nguo shuwa satatamirei nguva iseyo hapana apa 15 hours handine changu chairomba kwangu chiko amai ndibaje hai bva changu chimirira ipa pachi uchitadza kunhonga mari autadza kunhonga sei dachita 10 apa wangu chimirirei amai ndibaje hai bva nechongo chiromba ngo next time usayomba kwangu mani ndanhongwa apa ndibaje